Ndikuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyekucha kutendai netsigiro yese yamukutipa tikuona mukusubscribe mukulike muchiramba muchikomenda zvakare ndofunga muziva kuti mukaona tagara pano inhau zhinji dzatinenge takuigirai dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mucommunities matigere. Nasuno ndauya nenhau inosuwisa, inokatyamadza, inorwadza pakati pemwoyo zvekuti ukanzwa unonzwa kuda kusundwa kuti zvichida ndingadai ndaisa ruoko pamusoro pemhuri iyi. Inhau yemudzimai ati aiwa rega munin'ina wangu ndikutsanangurire chityo chinosuwisa chakaitika kumwana. Mwana wangu akabatwa nengwena vazhinji vanoziva nezita rekuti garwe mushure mekunge aenda kuKariboko kwavanogara kuti anohodha fish dzekutengesa aonewo chiuviri achengete mhuri. Saka tati aiwa mama uyai titaure tigare pasi tinzwisise kuti nhau iyi yakafamba sei uye nerubatsiro mungade kubva kwatiri kubva kumhuri yeZimbabwe toona kuti tobatsirana sei nemudzimai arere kuchipatara. Mama aiwa ndiri nani ngowadi kumba kumba kurwadza zvinhu zvacho zvinomira zvakanaka. Tinongoisa Mwari mazviri. Mafamba sei kubva kuKariboko? Inini ndogara kuSouth ndatonofambira urwere hwebva kuSouth Africa. Saka mwana ndiye akanga aenda kuKariboko kunotenga hove. Saka paakarumwa negaro akaendeswa kuKariba Heights hospital yekuKariba vakati kesi hatiikwanise pano ngaitoenda kuHarare. Ndobva todedzerwa ambulance tikatotsvaga mari yekuti atakurwe neambulance kuyakunogwiniwa $150 kubva kuKariba kuya kuHarare hospital. Saka kubva musi wechitatu last week yanga ari muICU akatozobuda mune zuro ndopaakazoiswa kuward asi akakuvara zvakaipa. Akakuvara akadya ruoko rwakatosara mvura gumbo rakakuvara zvokuti vanogona kuridambura futi. Vakati tiri kumboripa machances kuti tione kuti tinokwanisa kurisevha here asi mari yacho iri kudiwa yakawandisa hatisi kumbokwanisa kuibhadhara kuiafforda nekuti sofa vari kuda kudrena over every day. Saka vakati zviri kukosta like 400 per week. Simbi yakaiswa hatisati tatobhadhara mari yacho yaida 900. Saka takangoreza 400 yatakareisa yaitenga futi mushonga nekuti vari kumubaya mainjection ekufighta poison crocodile yacho anzi ine poison. Saka every day anenge achibaiwa mainjections treatments ari ekuti vafighte poison. Saka chimiro chiripo taomerwa ndosaka tauya kwamuri mari yekuti tibhadhare taomerwa nekuti mari yacho kudiwa yakawandisa. So fa munhu akatipa simbi zviya zvokubatsira atoona kuti condition yemwana ina kumira mushe atoti deadline ndinasi kuda mari yangu atofonera kuti manje. Saka unobva waomerwa kuti saka ndochidi vahamawo dziri kubatsira nezvadziri kukwanisa vanotipo kana $10 $15 apa. For example ndikakuradzai prescription yatinayo so far kuda $200. Saka munhu anenge akubatsirwa ne10 ndoye anenge ainayo asi inenge isingazokwani nekuti papa tatotuma munhu kuti aende kuchipatara sinzi tiri kuno tese kuti anomira kuti madhokota achaya achiti chichikuda kutengwa. Saka chimiro chiri pachina kumira mushendo. Saka takatsvaga rubatsiro kuti tibatsirikewo mwana akwanise kurarama. Akura sei munhu tutsvane zvake? Ane 29 years. Anga atone mhuri? Ane vana 2, mukuru ari grade 4 nemudiki ari kuECD. Ndazomuchiti mama akaenda kurwizi kunotenga fish ndo basa ravagara vachiita here kana kuti? Aitomboshanda kukwekwe ndobva basa rapera. Saka ndopatakati saka achiti saka ndoita sei tikati zvokuita hazvipere imbozamawo zvokuenda kunotenga hove zvinotombobatsira. Ndopaakatanga kunotenga hove first trip, second trip, third trip. Iyi trip yechifondo yakanobatwa nengwena ndopaakazonobatwa nengwena ipapa. Saka chimiro chipa inyasha dzaMwari kuti atobuda nekuti chero mukazotsanangurirai marwisirano akaita nengwena unotoona kuti inyasha dzaMwari because andimoza tingwena ikakubata inopidiguka neudai yakapidiguka naye 2
ichitomenesa kudhipi kuya anzi handitozivi ndakazomuisa sei ndikabatirira pabhoti ranga riri mumvura une rumwe ruoko rwasati rwadimbuka rwero ndobva abatirira pabhoti uku rwogumbo rakarumwa achirwisa ndopakazodiskrima mwanga ari kunze ndopakazodedzera vanhu vakauya vakapotsera matombo mumvura ngwenaya ndobva yazomusiya siya ngatosakadza gumbo saka ndobva azotakurwa neboti kuenda kuGaripa ndobva azoendeswa kuhospital kuHeights ndobva vakazomuunza kunoona kuti chimiro chiripo vakwanise kumubatsira saka so far zvinhu zvachazvina kana mugumira mushe because hatina mari yekuti mari iri kudiwa yacho hatisi kumboikwanisa saka tauya kuzotsvaga rubatsiro tozoti kana munhu achinge aroorwa panenge pane mhuri mbiri dziripo hama dzeko akaroorwa dziri kubatsiranawo naye here kana kuti marriage haina kufamba zvakanaka akabva kumurume ari kumba munhu anga kutongozviraramira ega achichengeta vana vake saka haakatone makore abva kumurume ikoko hadzisi kana for 5 years akatobva kudhara ari kungotozvitira life yekuzvichengetera vana vake ndazomutsanangura muchiti munhu akazotibatsirawo kuti aiswe simbi anototi deadline nhasi munhu uyu mari yanga akubatsira nayo imari zvichida kunogona kuwana vamwe vanogona kuti regai kubatsirei nemari zvichida mukwanise kudzorera munhu akaita munhu wakanaka munhu uyu haana kutibatsira kunogona totengwa simbi kwete kuti munhu akatibatsira nemari kana kuti chii iprescription yakanyorwa nachiremba kuti munhu ari kufanira kuiswa simbi saka ndobva kuti vadirectwa kunofanirwa kuwanikwa simbi kuya ndobva vasvika vakamutsanangurira vakati ndochimiro chiripo zvinezvi mari handina asi ndiri kutsvaga zvikanzi kusvika rini vakati pamwe kusvika mangwana ndinoiwana vaifungirawo kuti pamwe vanhu tinokwanisa kutambanudza mari ikaita asi sezvine mari zvandambotsanangurira kuti mari yacho iri kuti ikangoungana iri kubva itanyorwa mabhills ari kudiwa kuti titenge mishonga iri kutoshanda ipapo saka mari yacho haisi kutogara iripo iri kubva yatongopera saka munhu nhasi afona achiti ndiri kuda mari yangu deadline ndinhasi mari yacho iyoyo yanga yamboungana 400 ndifunga yatosara 1 something nekuti iri kutenga mishonga ende mishonga yacho iri kudiwa inodhura utoripo so hatisati tatotenga uri kutoda 200 US saka kutoomerwa chaiko kuomerwa chaiko ndosaka tatouyawo hakusi kuti munhu akakumbirwa mari munhu akatopa simbi kubva ndofunga kumapharmacies here kana kukumba ndisi ndekupi kuti kwamakapiwa simbi simbi idzi maspecialist ndipa namba saka vakatongomba namba kuti simbi inowanikwa kwakati vakaenda kunotaura nemunhu wesimbi uya akanzwisisawo nechimiro chiripo ndobva avapa simbi kuti vakavimbisawo kuti kusvikawo mangwana pamwe mari inenge yakwana mari haina kukwana up to now nekuti mari iri kutenga mishonga mainji zvese chiri kudiwa muchipatara unotongotenga because kuchipatara iwo chavo kukupa service chete zvimwe zvese unozvionera unototenga wega kubva kudripi kubva zvese unototenga wega saka chimiro chacho hataona zvinhu zveshe zvinomira zvakanaka vana ndazomuchita nevana vaviri vachiri kuenda kuchikoro iko zvino zvakamira sei vana vakatokumbirwawo kwekugara maraini because vana vaitogara nabhuti yavo kumba ikoko saka since kuti vakangofonerwa tori kumba kuti ndozvaitika mwana abatwa nemwena kunoKaripa vakatobva kumba vanogara kucricket pakati pekadoma nekwekwe ndobva vatokwira vaenda kuKaripa saka vakatosiya vana kwekutokumbira kumaraini ndokwavari izvozvo vana saka chimiro chacho hachina kumira zvakanaka vana vatori kumaraini kungotochengetwa kungobatsirwa ndokwavari izvozvi mukadzi wabhuti wakafa gore rakapera muna October akarwara wakafa dai vanga varipo mbuya vevana taiziva kuti mbuya vevana vanokwanisa kumbogara futi nevana saka pari zvino aiwa chimiro checho hachinamira zvakanaka vana vari kumaraini inguva yakaoma tikatarisa mama pazvinhu zvese zvamataura sofa nezvekudiwa nemadeadlines aiswa chipatarawo hapana here pamakambokumbirawo kuti tiri kuona hedu zvinhu zviri kutiomera hapana here zvimwe zvamungakwanisa kutiitira zvichina kuzobhadharawo pamberi apo murwere wedu achimborapwa hake hapana here pamakambokumbirawo alternative yekuti zvichida zvinogona kuzowanawo mari pamberi apo zvichitoenda kukumbira kwatechitowo hama neshamwari kubatanidza kwatechiti chipatara
vakangoti mbozama kuenda kuwelfare tobva taenda zvoshuwa kuwelfare kuya welfare hapana vanoti kana paine mishonga yamanyorerwa kana tina famasi tinokupai asi chero ukatoenda kufamasi yakatanga kushanda marumisi kunyaya tsamba yacho yekuti welfare saka chero ukatoenda kufamasi kwacho vanokudza kuti hatina mishonga wacho saka unotongonozonotenga saka vanoti kana tinawo pachipatara tinokupai asi nekuda kwechimiro chezvipatara zvedu pane pasitorina chiripo vanotongotendai munotenga saka welfare yakati tinozobatsirai kubhadhara mabhills kubva kutanga tsamba asi kumashure uko kubva tsamba yakatanga kushanda musi wechipiri saka kubva kumashure zvichidzokera paakapinda muchipatara munozvionera isusu chatingazokwanisa kukubatsirai kubhadhara mabhills but mishonga tiri kungozvitengera nekuti vanokuti endai kufamasi wobva waenda kufamasi yekuchipatara unosvika kusina chiripo wotozongoenda kufamasi dzimwe chero dzemutauni uchingokombewa kuti kuri nani ndekupi seipapa mishonga watiri kufanira kutenga ndakatovhunzwa kuSouth Africa ndokwawakatombochipa uri kuda $200 kuno South Africa uri kuda 1.5 saka unenge wakuti dai kuri kunzi imari takwanisa tatumira tautengerwa kuSouth Africa kwacho wouya asi futi pachada mazuva saka ndachoti ndichabvunza chiremba nhasi kuti mushonga uri kudiwa sori ndikutasa inenge yacho kuti uri kudiwa zvekukasika here kana uchidiwa nekukasika taikwanisa kuti usingadiwe nekukasika taikwanisa kuti toutumirwa kuSouth Africa ndo mushonga wacho uri kudiwa we$200 saka kuSouth Africa uri kuita mari iyi zvinhu zvandaitoresecha nezuro manero saka manje chinonetsa pamwe vanenge vachida kubaya nekukasika kuti vafaite uturu poison yengwenai saka kuti uzobva futi kuSouth Africa uzosvika panodawo kana 2-3 days saka zvine challenge futi zvikare saka ndochimiro chiripo welfare yekuchipatara yakati inozongobatsira pabill asi mushonga hapana chanokwanisa kubatsira nekuti kufamasi kwacho kwekusina mushonga saka ndochimiro chiripo hatisati tatoziva kuti mabills acho ekumashure tichanzi tibhadhare mari nekuti muICU maiva munodhura saka hatisati tatomboziva kuti vachatipa mabhiri akaita sei ende hatisati taziva kuti achagara muchipatara kusvika rini nekuti condition yake ichiri haisati yamira zvakanaka kutheatre akaenda ka2 so far akaenda pekutanga achinotariswa chironda vachitoti togona kudambura gumbo nekuti rakadambuka tsinga dzakawandisa ndobva azoenda kechi2 achiiswa simbi iyo achiri kuda kubhadharwa akazoenda kechi2 achida kuiswa simbi saka so far havasati vatudza kuti achadzokera rini kutheatre asi anogona kudzokera nekuti vanenge vaine zvavanenge vachida kuti vagadzirise akaenda pekutanga achichekwa ruoko vachigadzirisa majiro anenge aita kainenge yabvarura saka vakanochidembura vachipagadzirisa vachibva vatarisa gumbo saka pechitupa akaenda vaitoti tabvisa nyama dziri kuora pachironda payo ndosaka vari kuti vari kuda vacuum yekuti apota achivhacuumwa everyday ende zvinoitwa nemunhu ari individual saka anenge achitoda futi mari yake saka ndo chimiro chiripo pari zvino zvichida kunwa kukuonai panguva dzino rubatsiro rwamungadi takatarisa nedambudziko kumira isemari wakamira sei rubatsiro rwatingade pari zvino nderwemari nekuti hatina kwekuiwana zvinhu zvacho zvakangooma zvandambotsanangura kuti hama dziri kutibatsirawo nepavari kukwanisa napo asi munhu anouya ne$10 munhu anouya ne$5 ne$15 mari iri kudiwa kuchipatara yacho yakawandisa nekuti mainjections aari kubayiwa anodhura ekurwisa uturu because vaiti unospreada nemiri wese saka vari kuhufaita otorwa matests voenda kulab kuti vaone kuti uturu hwaapapi kuti varambe vachihufaita asi tikuona hedu kuti zviri kuita nani ari kurikavha pane zvaakapinda muchipatara ari aisataura saka izvonizvi aakutokwanisawo kutaura aakutokwanisawo kutya ari kurikavha hake asi ari kurwadziwa nekuti haasi kukwanisa kuchinja marariro akaita ari kungorara akaita samudenga nekuda kwesimbi yakaiswa apa nekuda kwemarwadzo saka haasi kutombokwanisa kana kuchinja kuti arare saka rubatsiro rwatingadiwo nderwemari sedziri kudiwa kuchipatara idzodzi nemari yemunhu wesimbi uyu nemari yekungozotenga mishonga iri kudiwa hatitoriyo ndo rubatsiro rwatinganyanyode ndo zvanyanyotiita kuti titsvageko kuti tiwane kurubatsirwa aiwa tinotenda mamwari gai iko zvino ndimbonzwawo kubva kuna baba
kuti ndezvipi zvavari kuona matambudziko avari kusangana nawo kuzvino ndovaigara nemwana asangana nedambudziko rakadai tozoti kumba havasi kutodzokera vanotogara pachipatara kutsvaga pengorara pabhenji saka kuti vabve chirwere chacho hachina kumira zvakanaka munonzwena kubva kwavari mutenda aiwa tinotenda mama iko zvino vandagara navo ndivo baba chimufakacha muridzi wemwanasikana kana kuti mudzimai ataurwa namama kuti akarumwa nengwena mushure mekunge aenda kuKariba uko kwainohodhawo fishi kuti akwanise kuchengeta vana vake vaviri. Regai ndinzwe kubva kuna baba vachimufakacha kuti shoko rekuti mwana abatwa nengwena kana kuti dambudziko iri rawira mwanasikana wavo rakasvikawo sei munzeve dzavo. Baba makadini? Aiwa tiri nani isu kwakadini? Kumba kusina nokuda kuti chimiro chandinacho chakarema situation yacho haina kutombomira zvakanaka saka ndiri munhu akatongoremera chikwadi. Tanzwa mama itsanangura maitikiro akaita chitiko masvikiro akaita shoko iri munzeve dzavo vari kuSouth Africa. Imimiwo rakasvika sei shoko rekuti mwana awirwa nedambudziko angaenda kunotsvaga chingabatsire kuchengeta vana? Shoko ndakatofonerwa inini nemunhu aanga ainaye ukoko wakaenda kunochera naye mvura muleki. Akatondifonera chitori pamba achiti ndimi baba here vaMoblessing? Ndikati hongu. Ndobva ataura kuti mwana wenyu abatwa negarwe kuno. Ndobva ndatoti kupi kwacho kanzi akuno kuKariba chitouyai mamirirwa. Ndobva ndatogadzirira paya ndobva ndapinda mubhazi ndakananga kuKariba. Ndakananga kuKariba ndichiri muroad ndakusvika muChinhoyi ndobva ndafonerwa zvichinzi chimiro chakuno kuKariba zvichaiti kuti arambe ari kuno kumwana anzi zvongaende kuHarare hospital ndobva akutransferwa kuSalim Mugabe. Chiburuka muChinhoyi nokuti ambulance yakutouya naye asi panodiwa mari yefuel ambulance 150. Ndikati alright hapana chakaipa. Ndobva ndaburukira muChinhoyi. Ambulance yakazosvika ndofunga kuda kuma 1 here kunze kunoedza musi wa 5 because akaruma musi wa 4. Ndobva ndapinda muambulance iyayi. Ndapinda muambulance iyayi ndobva tauya naye paGeneral Hospital. Ndobva takasvikawo kutanga kuti achirapwa ari ipapo. Masvika muchiona chimiro changa chine mwana makanzwa sei sababa? Ndakarwadziwa zvisingaiti because mwana wangu ndiye anga chitori kumba nokuti munhu anga achizvishandira munhu anga achichengeta mhuri yake zvinotodadisa. Saka right now nechimiro chavo ndinotori desperately kuti mhuri yacho anoichengeta sei. Ini ndichakaremerwa zvakare mudzimai wangu akashayika gore rapera muna July. Takazama nebosi patogona kuti ararame fuka akaita 3 years achirwara nemaacid akasvika pakushayika. Saka ndiri munhu asati azorora ndasangana futi nezvimwe saka ndakatoremera zvisingatomboiti. Nematambudziko akaonekwa. Handi baba mwana apinda muchipatara ndezvipi zvakazotaurwa itozoti panozoitwa matest panozoitwa zvimwe zvinoitwa kuti tione kuti akakwana kusvika pano vakazoti chii vana chiremba? Tichisvika muchipatara vana chiremba vakatanga vamirirwa paya kuzouya kwavakaitawo kwaedza ndobva vatanga asi vanesi anga aripo vakafanira kumubatsirawo vakamubayawo majekisheni izonochenawo vana chiremba vachiuya vakatanga kuvhura gumbo riya nasi ndangoona chimiro chavo charanga ripo because paakabva kuKariba anga aitwa first aid rakapambiwa ruoko zvakare gwagwa akapambiwa. Saka pavakazovhura gumbo racho neroro ndofunga kana kutarisika ndofunga ndakachema kusvika pakuchema kudzamara ashungu dzapera kwezvimwe zvando ndakutombokwanisa kutombozvibatawo kutadza kundichema nokuti chimiro chachona chegumbo rachona haritarisiki rarisingatarisiki andikaona macho nokuti iye akatyorwa paviri gumbo rimwe chete rokurudyi rakatyorwa pachitsva pano pamupambare apapa rikatyorwa zvakare mabhonzi akatotyoka nyama dzese dzeapapa hapana dzakadliwa kusarawo dzimwe dzakati pfurupfura ndo chimiro chiripo. Aitwa matesti vakati
uturu saka vakati aitwa matest vakati vari kurwa neinfection yaro garo because garo rine uturu hwakashata nokuti rinodla zvinhu zvakasiyana siyana mukanwa maro makashata. Saka tiri kuzama kuti tinokwanisa here kuti infection irege zvakare kuparara nemuviri. Uyezve iye zvino izvi vana chiremba paakaenda mutheatre rokwana kuita ruviri musi unomuono they saying kuti tine 50% chances dzokuwina gumbo kana kuti 50% dzokuriruza gumbo rachona. Ndochinawo chimiro chiripo nokuti vaiti dzimwe tsinga dzinofambisa ropa idzi dzakakanganisa. Saka hatizivi kuti gumbo richararama here. Ndozvaitaura vana chiremba vakati hatingakuporomisi kuti torigura, hatingakuporomisi kuti hatirigure. Saka asi zvine chimiro chairi izvezvi harina kumira pakanaka. Saka izvezvi vana chiremba vavachiti zvopanodiwa vacuum machine nokuti ivo vananesi kuti vabvise urwa urwu nemaoko kunosaririra. Saka vavachiti pakawanikwa mushini unodhirena ugwahu yawo for 7 days uchibvisa ugwahu yawo yozodzoka futi for 7 days zvichingodaro pamwe zvinogona kubatsira. Manje mushini hauwanikwi pageneral hospital ndiwe ma-individuals unototsvagawo kumunhu. Saka munhu atakapuwa nhamba dzake aita kuda 300 US pa 7 days. Saka ndanzwa mama wesanangura achiti aisatokwanisa kutaura kubva papinda achipinda muICU anga asingatotauri, anga achingova paoxygen. Saka kuzoiswa kwaakaita izvinhu izvi mutheatre ndobva vamuisa muICU achibva kutheatre ndobva vati regai timbomonita tione kuti zvingamira sei. Oxygen yaanga achingorarama inayo takuda kumbomubvisa takuisa kamwe kaoxygen kakangoita katambo kadiki kaka. Saka iye zvino ndokaoxygen kainako. Achitanga kutaura abva muICU mazuva afamba ndazonzwa kuti kuzvino akukwanisa kumbotaurawo. Akakutsanangura here kuti zvakanyatsofamba sei kana achiri kuiwa? Akatsanangura achiti kana kuscreama otherwise auscream. Ziva zvokuti kwai munhu unoscreama hanzi auscream. Kwanzi ndakaita face to face negaro richiuya ini ndichingochedha mashure richiuya ndichingochedha mashure richingouya svika razonditi kacho roko ndobva randinyudza pasi ka1 ndobva randinyudza futi kechi2 uya waiva naye aingoridza mhiri apa achichema. Mhiri yake haina kunyanya kuda kunzwikwa navanhu vakawanda asi vanhu vakazonzwa ndokuzouya but still uyu aingofaita negaro riri rikazama kumunyudza pasi raida kuti rimutsikirire ari kuti hameno zvakangoitikawo zvokuti iye akabva aita kakutenderera kudai richida kuti rimutanyange rimugarire ndobva atenderera. Akambosvika pakuti simba rakapera ndikati garo zvinani richingondipedzisa haro. Asi hanzi pandakafunga kuti vana vangu pandakangoti vana vangu kwai ndakawana rimwe simba rarisingaiti handisi kuti simba iro rakabva kuru ndokutanga kurwisana naro futi ndopakazouya vanhu kuzomurescue. Idambudziko rakaoma. Iko zvino baba chamungade kubatsirwa nacho munyika yeZimbabwe zvakamira sei padambudziko rine ma-challenges andinawo izvizvi ndepfuma ndemari. Mari ndo yandinokumbira kuti dai ndagona kubatsirika nayo nokuti mabills acho echipatara anoti dhurei. Uyezve mishonga yachona yatinoshandisa ipapo inodhura. Ndofunga nearly every day ndogona kutenga kana mushonga we100 US. Nearly every day ndogona kutenga kana mushonga we100 US. Saka tikakwanisa kunge tichionawo mari zvinodzidzira nyore. Izvozvi tine munhu akatisupply nesimbi iyo yakaiswa apa pagumba pakadambuka pachitsvaka. Simbi iyoyo iri kuda 900 US. Saka izvi andifonera apa achinditi deadline ndinhasi mari iyo yakudiwa. Inini mukuunganidza kwandiendaita mari iya ndinoisupporta futi ndichitenga mishonga iyo chimbotenga mishonga iya. Saka otherwise yatosara yatwa kuma100 something. Saka ndo zvichikunyanya kundishungurudza kuti izvi ndapa pressure yeurwere ndiripa pressure futi yekutsvaga mari yachona. Nokuti zvino izvi ndakaona kuti angagara apa izvezvi aine
mwana wangu hapana. Ihanzvadzi yangu yanga ari South Africa akatomhanyira dambudziko iroro. Andinoona saka ndiye munhu andotobatsirana naye kuti dei zvatomboitawo ndagona kuti ndawana rubatsiro ndatombomhanya futi back kunotarisa vana vasikuru vangu. Nokuti havasi kumba takakumbira kuti vadi vambofana kuchengedwa. Saka ndo chimiro chiripo. Tanzwa kuti kumba pakati pekwenyika muri kudzokera kumba here kuti muri kuita sei, muri kurara pai? Aiwa, ndinotorara pano, ndinotorara pachipatara. Ndo pandotorara nokuti anytime vana chiremba vanotofona vachiti uyai kuno tiri kuda zvakati. Saka ndiye nditori pachipatara ipapo. Apa vatombofona vachiti muri kupi, tine mishonga yatiri kuda yavanyora. Ndikati aiwa, pane kwandamboenda ndaenda mutauni. Saka ndazofonerawo imwe hama kuti vamboenda vanoona vana chiremba vazi kuti zvacho zvakamira sei. Saka ndo chimiro chiripo. Wesimbi uyu haana here kutaurawo kana zvimwe zvichida kuti apa mari yangu iya yandiri kuda ine deadline, hamuna here kumbosvika pamaterms ekuti tinokwanisa here kupa ishoma neshoma kusvika mari yacho yakwana? Izvo zvaakazviramba. Haasi kutoda because akatoti izvozvo kwete from the beginning zvokuti pamwe iyo yande ndichibvisa chitenga ndakatombomuti ishi, asi akati kwete tinongoda mari iyo yakadai yakakwana. Saka ndo challenge yatinayo. Tine shuwiro kuti pane zvese zvamakumbira zvichida panogona kuwanawo vanhu vanoti isusu kuti tivape hedu yese hatikwanisi, asi tirambovapawo ishoma neshoma zvichida zvinogona kuvabatsirawo, zvichida pamishonga, zvichida paipapa pamari yemukomana wesimbi hatizive kubata kwaMwari. Zvichida panogona kuwana mwana kuti aiwa ngavauye havo ndine mushini wekudhina urwa wacho 7 days ndokwanisa kungovaitira pachena. Zvichida panogona kuwana mwana kuti aiwa inini mapiritsi acho ndinogona kuvatengera zuva nezuva ndiri pano zvakare. Zvese tangozisira mukati memaoko yaMwari, tozoti mhuri yeZimbabwe inogona kubatsirana nesu pamatambudziko. Ndoda kuti kana mwawirwa nedambudziko tizive kuti mangwana rinowira. Saka kungobatsirana tichiona kuti poitwa sei. Tinotenda Baba nekuuya kwamaita kuzora nhasi. Aiwa, ndinotendawo kuti tendedza kuti tinge tichitaurawo nemi. Aiwa, tinotenda Baba. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe inhau inosuwisa, inhau inorwadza yatikutaura nezvayo pano naBaba vachitsanangura zvakaitika kumwanasikana wavo kuti akanga aendawo kuKariba uko kuti anotsvaga basa rekuti ashandire mhuri yake. Ana vana vaviri vari kuenda kuchikoro, ndofunga manzwa mazera avo. Iko zvino vana ava vari kutogara nedzimwewo hama dzakakundonzi aiwa chimbotichengeterewo vana panguva ino mwana asangana nedambudziko rekubatwa nengwena. Zviri kudiwa, ndofunga mazvinzwa, parikudiwa mishonga, parikudiwa mari yekudzosera munhu akati aiwa ndokwanisa kumbopayo simbi, mari iyoyo deadline ndinhasi. Kana kuine vanokwanisa kubatsira nemhuri, nhamba dzavo ndodzibuda paskrini apo, vafonerei muvabatsire. Zvichida vamwe vanogona kungofona kuti aiwa regai tiise munamato, asi chatinokumbirisa ndechekuti hatidi vanhu vanozovafonera vachititsanangurire nyaya iya zvakafamba sei, kwenu makanga muri kupi. Iwoyo mukana tatovapa vakutsanangurirai. Chatakuda minamato, chatakuda imari yekuti mudzimai uyu awanewo rubatsiro, awanewo rusununguko rwekuti azokwanisa kunochengetana nemhuri yake. Ndifunga manzwa chimiro kuti ndiye angari breadwinner kumba. Fungaiwo vana, fungaiwo baba kuti zvichafamba sei tikasabatsirana kubatsira mudzimai uyu. Nhamba dzavo ndio dziri kubuda pasasapo, vafonerei tibatsirane padambudziko iri. Inini zita ndinonzi Elizabeth Nyago, tiri pano paZim News, Beat TV tichiti chisarai.